Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Angela. Mabakupi anje. Masasa baki. Anditi dambudziko wanja anetsa ngati mupenyu wenyu. Chi. Ndandiri kubasa ndakasvika ndavirwa foni nelaptop nemagumbeze neTV. Mumba nemari. Ndozvindafambira kuipana. Masasa bakiwo. Zvakatika rini? Zvane 4 days. 4 days. Saka nhasi matora mayamika pana. Ndavandika. Anditi. Alright, sekuru. Hanzi nemuzukuru ndakabirwa ndimbava. Komanje akabirwa ine ndita bwanji. Ndaise ususu mkomarondo itawa chokwadi. Akauya akati ndakabirwa inini ndozinzo. Saka ndisikuziva kuti apa ari kukumbira ere kana kuti akutaura. Nokuti susu mtemo kana munhu abirwa tine zvinhu zvatinoshanda nazvo. Saka iye kana abirwa amene kuti ari kuda tiite sei ndochokutanga. Because chinhu chokubirwa chasiyana nekuprofitiwa. Handiti kana kuti kubvunzira majini kutiko uyu mwana ari kurwara soso. Saka iye ndiye akabirwa. Anotaura futi mukoma ropinda uya kwamuri kuzopotera ndakabirwa zvinhu zvakadai. Saka zvinhu zvako pandakabirwa ndikukumbira kuti mundikumbire kuna sekulu achapola. Akanzwa yani kuti ndogadzira mbavha. Handiti. Alright. Ari zvinzo. Vanzvazi. Mati munzani zvi? Angela. Zvinhu makabva kubasa nguva. Nditaure pamakasvika pamba makaona pakaita sei pamakazoona kuti ndabirwa zvinhu zvamumba. Pandakasvika pamba ndikaona dhora rakagwejinura. Ranga rakatofurika rakagwejinura. Rakadengurwa ki. Ndopandakaona pamusina zvandikutaura. Imba yemukati yonde panzi. Kushandisa vanhu. Pastendi pese. Apasi tototi ine ndikutoloja weipakubara. Sati munhu kuroja imba yacho ndeyemukati yao ndeyepanzi. Ndeyepanzi. Munogara makawanda zvakaita sei? Panogara vanhu vamwe vanoloja ipapo. Makambobvunza here vavagidzanei? Vakati tinomboona munhu auye ipapo. Asi vanoswera ipapo? Wanhu vachona ndiye anga aripo, vamwe vacho vangu vari basa. Vamati ari kubirwa kunorwadza ndisi? Vamati ndiende kwasekuru achapola. Makanzwa kuti hanzi vanoita sei yasekuru achapola panyaya dzembavha? Ndakaona paYouTube umwe munhu akapenga wamupengesa amene kuti ndine ndazviona paYouTube. Saka muda kuti sekuru vaite sei kumbavha? Ndoda kuti ipenge. Muda kuti ipenge? Sekuru? Jabwi. Mamunzwa muzukuru wenyu akabirwa yati. Nyaya yake ndanakisiwa. Anzada kuti munhu wacho akabapenge. Kwapanje saka topengesa tichirapa futi. Isusu tingati chifunga kuti tisvage midziyo. Otipengese munhu zvokuti ko akapenga akaenderatu unoita sei? Unonga wawana zvinhu zvako. Kana muchikwanisa imene sekuru kuti zvinhu zvachona zviuye ndongoda ngezvinhu zvacho. Saka mukuda zvipa nyatsodzikamisai. Iwo sekuru wacho vanokwanisa kuti adzoke nezvinhu ngadzoka nezvinhu zvacho. Sekuru kwanga kuti kana uda kuti apenga anokupenga oenda. Asi kuti kwamaita munoti handimda kuti angopenga. Saka sekuru kuti kwakapenga akaenda kana akapenga akanofa. Unoda kuti zvidzokere. Chinhu chimashupa ndichi mukoma Robert. Vantu avasamvesesi. Vanoti toda kuti munhu apenge. Anobva apenga bhudhi wake. Kana kuti mwana wasekuru wake. Voenda kumuprofita kana voenda kun'anga. Unobvunza kuti ko munhu wedu apenga so bvanza mwana wenyu akaenda kun'anga pamusaka pezvinhu zvake. Andinobaona. Saka isusu toda kuti ataure zvinhu zvakanaka. Sekuru ndoda kuti munhu uyu apenge. Asi tikubvunza mubvunzo ko akapenga iri bhururi yake anoita sei? Saka imini sekuru ngasapenge chingondiitira kuti adzoke nezvinhu zvacho. Ya munhu akapenga akabirwa anomborasika brain bichana. Kurwadziwa. Kurwadziwa. Saka uda akapenge. Ndodati adzoke nezvinhu zvangu.
Pakabiwa chi laptop nechi? Ne TV, ne magumbeze, ne mari. Saka pakufuge. Ndichifunga kuti zvoni makandibatsira kuti amboye nezvinhu zvachona. Ndikuvunza kuti apa vabaka konasi ukufuge ukurarama sei? Ndikushandisa kamwe kagumbeze kandapiwa kandakapiwa namama isoka ndikufuga wani. Aiwa zvinoza sisi. Saka pakaoma. Saka nacho kuti ipapa muyeria ipapa kupi ndimu. Petwa sei. Chimene chimangondikomeza ndichiboza. Nokuti msikana zvinhu zvake ndikuona zvikutenderera. Tikatasa glass kuno kuti jono apo zvichifamba zifamba. Magumbeze tingati chinhu chatanga kubuda kuti chitengeseke akomana vekuba asi chinhu chandikutasa kugiraso kwangu kuno ndikuona TV asatatengewa. Okay. Laptop asatatengewa. Asi mablanket aenda. Okay. Saka kutaura kuno mukomana aberewa kuti wabiriwa kupi? Masasa paki. Koma kunena kumene kutaura kwandikuita kuno munhu wapa uyo ali kuchitungwiza. Zvinhu zvasvika muchitungwiza kune kwazvaisiwa so. Saka alhamdulillah nekukumbira kwawaita mitombo tinogadzira tichakupa mishonga. Asi mishonga yacho tinogadzira ndiwe. Zvatinenge tichida kuti uite. Wagadzira mishonga iyoyo mbavha yako ikabudikira unofana kuzoka nayo pano. Nezvinhu zvake unofana kuzoka nazo futi papi? Chabwino. Munhu iye alowe anowinziwa pano. Anditi? Usosoti waona iwe boyfriend yako yauya kana kuti murume wako auya basi kwakutanga kukungonda muntu. Aiwa, mtemo unoti kana mwatali akadai wabiriwa mbavha kana akakuuya kana akawa iliyo kuziyo kana keta sei mishonga wakadzora munhu iye munouya naye pano. Saka iwe unofana kuya nemunhu wako papi? Chabwino. Aiwa ne mkoma Robi panyaya mbavha apana chandinotaura. Ndangomira kugadzira mishonga kuti mbavha iwe. Anditi. Tinotenda. Imazvinzo zvatana sekuru. Hanzi chipi kana mbavha ichinge yawa. Hanzi kana mbavha yauya ndodzoka nayo pano nemishonga yacho. Aitese. Mbavha irowe. Hanzi irowe ndoya nayo mana nemishonga yavanenge vandipa ndoya nayo mana. Hanzi ndizazoti kana munhu auya nezvinhu moshedza varume vashamwari dzenyu kuti mbavha yadzoka uya chimbomudzidzisa. Chinodzidzisa igovernment. Hurumende ndiye nemutemo wekudzidzisa mbavha. Munongoita sei? Munouya pano nayo. Handiti tinotenda. Chabwino ngena ndivi. Garai baba. Mimi sebele uno. Ai mi garai baba. Sebele bicara muni jira mera seguro. Atwa garai wi baba jira baba. Si garai baba. Na maji mo gona ngara ndiko mashuro we ku. Seguro ndiri kuona vapinda vazukuru venyawa. Chabwino ini ndifuna kutonga konkani zawo. Bofu. Uyai kamu tibatirane muno. Makadi zinyobere. Asema makasimba. Tibo makadi nyama. Tibo makasimba. Makadi wako man. Sekuru makasimba. Alhamdulillah ndose. Baba, tibo makadi tinofara. Kwa wataurira. Awa wasikutaura awa. Ndodambudzira tifitsa kuno. Okay. Kusvika kuna arisurugare. Arisurugare? Ndizvo zvapanganga kapafana kuchipatara. Aiwa arisurugare. Arisurugare. Ichokwadi. Zvakamira sei baba? Baba nawo ndofunga zvakatanga sondorapera kusechitatu kumanheru. Zvawanga wakitira sakusanzwisisika kuti chii chikumboitika. Vana venyu? Uyu mwana wangu. Uyu mwana wangu asi tinogara pamwe chete kuchitungisa. Okay. Saka ndakambofunza kuti sezvo mazuva ano wana rokunzi hanyaya zvemadrugs izvi ndikatombozviginwa zvavo ndikati avana ava vanogona vaita se vanobatawo zvavabata rikatisiyani nazvo. Sechina taenda kumasombe enda zvangu mupostoli.
pakusvika nawe kwakusonopinda zvikanzi mune mwana wamasiya ari kurwara kumba ndikati aya hakuna mwana ari kurwara zviwana zvekudhakwa izvi zvanzaya marwariro akita vana vane kumba kwavakaenda ane mwana waanowirirana naye ndikati vana vatogara tiri papa togara tiri mhuri mbiri saka vana vavakura vaita sevana munhu mumwe chete kanzi vane musikanzo yawakaita vane kumba kwavakaenda zvotokwanisa kudaro ndikati havasi kutai kutaura kanzi kana nhasi mukandomutaudza haasi totaura mundozosangana naye akuda chikafu tati mai bati rake anenge akuda chikafu ichi mukamuteera kana aenda kuchimbuzi kuti ada kuita kuchimbuzi pati kubvunza kuti chii chiri kuitika husunzwisana kuti nyaya dzake dziri kufamba sei ndokuti shuwa ichokwadi ende pano paunonamara kunosazvitenda ka pautombosiyana nazvo friday kwakumukira futi kuseni kwakunangana neni pamwe futi nyaya ndiyo ndokutozoudzwa patazouenda futi zvekare zikanzi aiwa nawe yakaiti vana vane zvinhu zvawakatora pamwe munhu zvinosanganisira vainzi mino tv here mafoni laptop zvikanzi muziziwe endai mumba munorara mwana wenyimo munotsvaga mhembe dzaka mune zvimwe zvamuchasangana nazvo icho ndakasangana nemafoni mairi ndinawo mafoni iwayo ndikasangana nemafoni mairi asi munhu akagadzira kanzi munhu akagadzira in'anga ichi chawo chati changokubatsira ichi chako kudirecta mukati ari tiwiri munobvunza masvika area iri munogona kusvitswa mobatsirwa zvisho pandakadzokera kumba ndakanosvika kutaurira mai wacho asara zvawadzimai kumboza ndikamwana kakutosvisawo masvondo mairi mairi manje wasimuka memani kwaunotsvaga pamwe kakusangana nayo nemafoni mairi nawo mafoni acho ende ndazondaapanza apa nekuti akalokwa zvawo pati ambuya watokatogara munomwa imwe ukaibaya so imwe ine moto yacho iri kuoneka picture yambuya iyo ifoni iyi ndoyandanga kuti asendekaona iri kuoneka picture yembe yambuya ana kutora hangu ndizvo ndikati aregeti mbone zviri kufamba sei sho mafoni aya ndakaona mba mevanewa andakabata ari mairi varatidzwa ngati zvisho yachina nhasi kwakutomukira kwakusvika tikubvunzwa kwakutanga dura pane panonzi panoita vasekuru vanobatsira kwakudhaitira svika tasvika pana vana vacho havana chauri kumbotaura ubvunzo rwakaitei havana chauri kumbotaura kana chimwe chete zvacho saka zvinhu zvakutoti tambudza kuzodza ndozvaipa tisosvika kuna handiti imimi mwana wenyu tisataenda kuchiprofita akamira sei makuriro aitiraitsa zizoti ndo mabasa anoita makuriro emwana wenyu kusvika paari anotora zvinhu zvewani saka chandakatanga kufungira ndangofungira zoti wakomana chidika wamazuva anongonzi chi mutoriro anongonzi harohwa nemadrugs saka ndangoti hazi kuti atozviginwa ndikati hamadrugs saka ndakatozoshamsika ende zveshuwa pandakanzi ende munotsvaga mbao ndikuti ndakasangana nemafoni parazoti chokwadi ungamunambiri plus mama tozwa kwenyu kwamunonamata kwamunototenda ndakataka kuziva bo ndakatomboziva kuti hana kugutsikana nazvo ndikatombozvishora ndikati regai timbofamba timbone tikudzwa zvinhu zvakafanana naye pakufamba muiri mutano nhau ndiyo imwe chete ndosvika ndizvo baba kuti mugutsikana endai mumba munogara mwana wenyu munotsvaga mune zvinhu zvamuchasangana nazvo zvisiri zvinhu komagubese yauya naye yacho ari kuti mofira kuti magubese amai makati vari kumashure anzosimbira nechipapa takuona amai avo asi mwana wako kwao inomusvika kumwana asiri wako yakakubira zvakutotibatsira zvakaoma ukaona vana vasingadaika zvichipa chine future hatisuziva kumashure vakati chi wakati hatizvikwanisi endai kunhu kune kwakaendwa nepamba kwawakaba saka iko ndokwanokwanisa kusunungura saka chataketa takupai nzira chete munosvika iko munotaura chichemo chenyu handisi hatizvikwanisi nopakanaka amai wenyu mwana zvakamira sei mwana indizvozvo waitamba nemushamwa neshamwa wachitamba katinogara pamwe chete wachitamba kudaro taisafunzwa zvinhu zvaukaiti wavo wakamuswe funga chitatu manera zvisingazvisisiki achingobata zvinhu achiita omachipanapa pana laptop remofa nokuti yakatanzira neleptop oleptop aisa kuvakomana hamina seuri anozotudza ndobva vaita sei vasvika kumba fungakazvokumazororo kasvika kumba kwekui akubata zvinhu achingomhanya zvisingazwisisiki kuita zvinhu achingosingatisa zvinhu ndo pandakabvunza avosa atogara pamwe chete adzimai wacho kuti zvikuita mwana zviri nomao here zvikanziva kundo zvaari kuitawo saka ndo pakabuda avo baba wacho vainira mai wacho uyu mwana vanoita kumasoko akaenda vanotsanangurira zvikanzi vana vakaba baba vakaita vakagadzirwa kugadzirwa kwakaita vagadzirwa nen'anga chichavo ini handizvikwanisi ini ndikuopai nzira kuti mufambe muende kupi n'anga inosunungura chi vana nokuti vakaba magumbezi vakaba laptop vakaba mafoni
zvizvakaba saka munhu wakabira ndiye akaenda kupitwa kuti mwana wagadzira ndaudza brodza mubasha wagare kunongara kwamutari ndamufuna bvatsana kuti ndizviripo wakati nandina off hawana mukane kuti ndikwanise chimbofamba imudzuri zvakamira sei ndakasununguva ndaenda kwandakaenda kwandakaenda kozvanza wanenyu hazvizvidzinza asi wanenyu wakaba ini handizvikwanisi zvinhu izvi chandingakupe inzire ndikomba sechimboendai kumwe kana mazvona zvotadzirirwa ndozoita sei ndozokubatsira iwe ndopakazoya adzimai avo uya kumba zvikanzi ngona iripo saka ndapuwa nzira tanzi ndifambe so ndofunga nguva ndogusa chakatokusvika nhasi mukasvika ngadzika kamutakadura munobvunza pana sekuru varonzi vanoshandira muudzwa gara asi sekuru ivanozvigona nekuti vanhu vazhinji vakuenda papi vakuenda ipapo vanozvikwanisa zveshuwa kusvika tasvika pano nhasi tichisvika tabvunzawo zvadhairekta zvanzi sekuru varipo vanobatsira kusvika tasvika pano tabvunza nasekuru vakakwasa vanosvika chibaimanje saka dambudziko iri ratitambudza mazuva mashoma zvakaitika ndofunga chichatosvika nhasi asi vanenge vachitema nero akusoarikationa tumuse nekuti kuti akabuda ukatomushaya ukadedza asi kudaira hauchazivi manje saka vamunhu kutochengeta kutodarika kacheche kacho kuti kacheche kachachema vamunhu kutochengeta kudarika kacheche kacho manje munogara kupimi togara kuchitungwisa vanzvadzimi vekuchitungwisa vekumasasa park ndizvo pamakauya sekuru vakati zvinhu zvenyu zvakaita sei sekuru vakanditi tv ndikuona iri kutenderera kuri kutaurwa kuchitungwisa kondoko vakati tv ine kutenderera kuchitungwisa haisati yatengeswa handiti pamakauya makati sekuru makaita sei tsanangurirai dare rakakuunzai kuno kwasekuru achapora da kuti mai nababa vanzwa sekuru ndakabirwa makumbezi nemafoni 2 nelaptop nemari netv mari yange iri $60 ndo zvinhu zvandakabirwa ndo sekuru bwanditi moda kuti vanhu vaite sei tikati ndoda kuti vanhu vapenge vapengwa dzosere zvinhu zvangu sekuru vakabva vati chipa nyaya yekupenga sekuru vachibva vati nini ndikapengesa vanhu zvinhu zvacho unozvigona here nekuti vanhu vanenge vakungoita zvekudii zvekupenga havazozive zvinhu nekuti vanenge vakupenga ndikati achiitai zvamunenge mangoita zvekuti zvinhu zvangu zviwanike handitika aya pakanaka mazvinzwa zvikungotaurwa rega tiende kuna sekuru pane mhuri nhatu akabirwa ane mwana akaba kwetoti akaba ane mwana ari kurwara neane mwana ari kurwara sekutaura kwamaita mati ndichaona pagirazi kuti zvakamira sei chitiradzai zvedu zvemugirazi kana kuti touya nekamera kugirazi ini ndinonzi Chapola zita la tetekulu wangu zita la sekulu wangu zita ili alise kutamba nao ndosaka isusu panapa tichiti tinoita matarasimu tinoita mshonga vana avakatenderere ichini ichi ndataura kuti vana aziwe mbavha ikauya panapa haisi nyanga inouraya munhu asi nyanga inoranga munhu ndofunga ndo first day kutaura mushonga uyu kubvisa mubasikiti kutaura kuti apa ndabata Chapola manje be careful ndine sitsi kuti musikana uyu ndanzva sitsi chaizvo na baba vana mai mwana kana akagara mumba ukamona achimwa madiragisi asi musu anofa unofeka soli ndiwe apa handikunyepera mai nababa ndanga ndabata muswe chaiwo wokuti afana ndaisakasa ndamanonoka so ndichavakumbira tateguru kuti osazoti Chapola ane nyanga uyu ndiwo unonzi mushonga wokubata kana chitatu Chapola anoda mari yawo kubva kuMalawi ende nini ndikutarira futi nkomarobi ndiri kuona mwari kuratidza chisosi so ndikavarapa avasoda kuene mari yangu inini handisi kuita izvozvo mari yangu ndakuida kwazukuru vangu vese ndakatanga goro rino nkomarobi ndoda dzidzisa munhu kuti kana waenda kunobatsiriwa pedzisa nyaya zako mushonga uyu Chapola achafari
ndayambusa vanhu manje so kamera iyi avachisina basa nayo maningi vari kuti akaita sekuti Nkomarobe abudisa chabola handiti vari kupana manamba so kuti anenge ari kupana matikiti ya basi mandisisa Nkomarobe asi vanhu ngavauye nemari yacho ava asi kufara manje kuMalawi kwauya shoko kuti please saka ini kuti ndisumudze so handiti ndikajunga vazhinji vanoita dambudziko saka munhu akuziva kuti chikwambo chaimurara mumwe wouya wondipa chikwambo chake ndonorasira kuna mwenje kuchiweshe chichichema kuchinyanga ichichema ini ndatakula so ndikuenda motikari yangu gojodo yofa gearbox ndopata 700 ausi kudzoka nemari yangu woti zvandiyo wakangwara nokuti uri ku UK alhamdulillah please ndapota ndinorapa asi vana ava ndinoti ndipindure sekuti tisataenda kune avana panyaya yevazukuru vari kuya kuzobatsirwa zvinhu zvavo zvotanga kufamba vaine zvikwere ndozvati vakawanda vanochema chema sekuti ngavandibatsire kana zvinhu zvangu zvaita ndozobhadhara kana kuti ndimbobhadhara mbichana vamwe vacho ndozvati vanotonyanya nekwandiri vachichema chema asi ndiri kuti inini sekuru ndakavamirira panguva ineyi ndiri kumbira kuti vape mukana tingati kana mwedzi handiti mazvona ndiri kutaura sekuru ndozvati achapola vakatsamwa asi ndiri kukumbira kuti inini semuzukuru waachapola ndiri kukumbira kuti vese vakarapwa nasekuru achapola vari kuzvinzwa vese vakapiwa mushonga wasekuru achapola vari kuzvinzwa vane chikwereti chasekuru achapola mapiwa mukana wekuti mupedzise handiti muri kupiwa nguva inoita iyo mwedzi kuti mupedzise kubhadhara zvikwereti zvasekuru achapola nekuti upenyu hwenyu hwatambanuka ende nekusandinetsawo inini kuri kuti zvinhu zvenyu zvaakuita sei zvaakufamba kana zvingafambi munondinetsa asi ndakukumbirirai kuna asekuru achapola kuti chimbomirirai kuita zvamunenge muchida kuti muite vazukuru ava vazvinzwa vauye kuzobhadhara mari dzavo nokuti ndikutaura so nguva yangu yakwana yekuenda kumba so kana ndatakura mutombo ushu wese akapinda mudare muno mari kuziva mushonga unoziva zvakafanana afana baba vanandalo shoda ati masowe ini anabasa nemasowe bosi munhu ari kuenda kumasowe ari kunamata Mwari ini ndiri kunamata Mwari asi munhu anopinda pamba pemunhu achiita zvinhu zvakaipa handidi zvakadaro avafana adiki apa pacho ngadzisogadzira bhasikoro kana kusuka motikari kana kutengesa maorenji kana manachisi Mwari anoachengeta kupinda mumba mevanhu musikana anoita fanike vana mumwe anenge achimona fanike munhu wemanga ataure mukamutarisa so anenge ane chiki but asi iye handina kufama asokamutarisa fesi yake afana ava vakuita ndakwenya handiti ndakauza ndikati amusararove munozoka nawo nasi nkadzwe mabhegi yake auya magumbezi yake ndiyo here magumbezi enyu anta chimwe nechifu ti chimwe foni zacho ndidzereji vapi afana imi iwe wakaita sei wakapinda kumba kwanu uchida chii taura neshongo wasekuru chapala ndio akutaura manje maidata sei mafoni ndio alipikirana kwa imwe yacho futi ndiyo iwe chichakaitika musatore siri yenyu kabhozi munhu wacho anouya futi panapa anouya futi pano bhozi anati ndakapa kana musina kunzwisisa muchoramba muchimbokwenya mbichana kuita kuti mudzidzi handiti alright magumbezi ndeyenyu chisipo chiya laptop netv nemari handiti mazinzi wakapa panamai laptop hapana tv hapana ne$60 tikuzinzisisa poitikwa sei tinotsvaga uri kuti wana usunungurwa nekuti mhosva yatoeduka hatingaiti mhosva tingape kuno waipara vasikataure isu tisato nemhosva yacho saka aiwa kana kuti tokumbira kuna sekuru vasunungura votaura kune tv nelaptop nemari ngatiwiraneka musati amheno mukati amheno ndosomuka ndoenda kaina ndinamana ari kurwara kai icho kwati kukumbira kuti sekuru kana vachitaura kwazviri wasunungure nochatika zichinonzi mari manje ini chai ndikaita mari panapa hatizivi kuti mangwana mungati inaye inonzi mari kashoma utafana wagara nacho nezvipiri aiwa chimbombirai kwadhivenda ko kana iri pasi mumba imo pamwana saka kuna kumbirira kwadhivenda baba ndisaka kuti mwana zvasvika pastage sekuru tv hapana laptop hapana mari hapana saka vabereki ava neniwo tachikumbira kuti kana zvichiita achapola vasunungure vanava titaure navo ko inimi wacho ndasevenza basa taurai taurai mari yangu ndoida dare ndakaita but ndinoda kulipirira asi munhu andotanga kusungirira ndeuya aona magumbezi ake azoka magumbezi acho so
Koma ngendo chaja mali chaja hiyo. Gumbezi ndele $22 kana $15. Alhamdulillah. Inini ndafamba mari petrol zvayo Mari petrol chete. Gumbezi laba uona to baba iwe. Saka isusu kusunungura vana vako. Nei vamai. Ma 500. Asi gumbezi rakabiwa nemwana wako ndine $17. Zvakaoma. Ukabanga profit iri pa laptop na TV. Zvakaoma. Zvinonzwisisa. Azvonzwisa kurungu. Vana kana pedza chikoro asagire zvakuita. Hapana mwana mkura. Nani makore mangani? 19. Ah. Sekuru vana vacho nharo dzavanenge vainadzo paunomutaurira soka andorange uri kutaura zvisingatoshandi. Izvo zvizvi ndofunga vanofunda. Paunotomudza aiwa maoko chaichaiwo ukarima madomasika unotengesa kwawana pondo. Zvikatofamba ari kuziva kuti izvozvo zvakutaura ndezvako izvo ita izvo. Asi imi kwamunogara navo hamutombona here kuti vana vedu avo nyangwe misikanzwa vainayo hongu asi vanenge vakupinda mudzimba dzevanhu. Chinoitika manje vanavo kuti usizvakatokamuka kuseni uchienda kubasa chidzoka manheru kuti uzozviona ka dambudziko noti paunodzokawo manheru watasaka unogeza watonetawo usikopo wagarira TV watotiziya autozoi chinhu zvekuchii chiri kuitika. Nekuti kana chitarisa nyaya yebaba namai vana vazobatwa nemushonga wasekuru achapora kuna kuti hunogona kunge watove upenyu hwavo hwekubira vanhu kuti watone nguva bhozwana munhu azosvika pakubatwa unenge watone nguva ende nokatone experience yekukwejenera ti afanda vandimbava zvimwe zvishaya mbaka uchitopomera vamwe vana uchitosiya ari pati wauri kusiya vachari padisa mazvona saka petwa sekuru vari kuti varida mari yavo ini nzvambo yangu yepetruru ishoma tokona kutengesa kana wani gumbezi rachiradzoka iroro nayavona mari inotsvaka sekuru hanzi tinotsvaga mari upenyu ndo wakakosha. Hanzi tinotsvaga ini handisati ndaona chokwadi chakazara muprofita ndiye anoshandira mahala ini handiite izvozvo nokuti ini ndikagadzira mitombo yangu inini ndinoda kulipiriwa dare rino riri rajapola rinobhadhariwa so kuti ini nditaure kuti zanzi mari inosvagwa ndikupi ngavambogara nevana vavo vatadai otsvaga mari kusvika mari yangu yauya tufana itu tundululani stereki tukaita mazuva tusingaje fanike apa nditi twaswera tungopembera pembera so Kwadi. Hapo atokwadza tese nenzara. Mota arisi kujika so. saka iwe magumbezi yako nefoni laptop hapana TV hapana ya vanoyanazo ngavasiya isekuru vatsvage mari yacho vanhu vanobviswa kana vanozobviswa urwere kana vauya nemari nokuti makavabvisa vakadaiswa kuna chamunowana iyo kababa namai kuti handina chandiona zvangu zvacho zvakashota kana makada kuvarapani saka ngavatsvage mari yacho Ndizvo atingarapese munhu aparira mosvaka. Asi kunoziva kuti vana izvizvo pakutoshata izvo vakutoti pamba pacho hakuchatofaniri kubuda mese. Vakutoti vana fanira kugara akarindira mumwe munhu. kulindira hakuna basa uye akuda zvinhu zake uyu Chokwadi. TV iwe utore yako yemumba mako kana mwana wako akatisapi iwe laptop mumbi yako ka unayo laptop Andina sebu. vasi sekuru hameno kuti inangu handikazive sekuru kuti mushonga wacho unoshanda sei ndaikumbira kuti dai vakasunungurwa ka totaura navo tonzwa kuti zviri kupi kana paine pazviri zvinotoreka zvoenda zvinotorwa kana zvisina kuuya mudzokorora futi isusu mushonga uyu nasi kuwasunungura fana anofana kuja poliji 3 days okay alright ndokuti wasunungure but tikawasunungura ababa imimi vanonyo kana kale TV isina kuoneka laptop isina kuoneka muneta plani yenyu inini hapana anyanga vaiona chamba hapana Ukazona wasvika so. asi mukarega kuuya naye TV Hatirigidze. laptop mungazotsvaga mari ati $60 asi kuti kabanga kuti akupomerei mari hopo ati $60 yangu Icho kwani. Hazvirambiki kana kuti waitaura kavana. Kutaura ende phone tadzeita kanotsvaga hakusikuno kwatakanzi totsvaga zvinhu pamaoko. Kumaso. Tatazviona zvichikwani izvi zvikutoratidza pachena kuti mapikicha ari munda. Saka hakusi kunyika. Ini nekwanzwa vanogara amai vacho nekwatinogara opposite yacho. Zvinozvanyadzisa. handiti anopinda mutaundi ati tikuenda kwatown Zvinozvanyadzisa. imi munovhuma kuti vana kuenda kutaundi anouya kumatenesi ausiku anenge ari
aichokwadi hatizoziva unengwani. Alright. Ndikukupai 3 days, 5 days to 4 days. Mukaenda TV mukaisowa, mukaisha TV pa 5 days. Zikazo. Ndikakupa mshongo kuti ufururiwe porridge. Ni mshongo kuti wagesi. Vamire kaulonda aka. Mshonga munopiwa. Asi ndikuda zvinhu zva TV, aya magumbeza ya 2. Nefoni ye 1. Ndikuda TV. Neleptop. Zvamari kana mukasvaga mbuzi amai kana huku mudzosere mwana wezvinhu zvake. Anditi achapola alikuda $150 padare rekusunungura vana. Takunzwira tsitsi bose mukunzwisa sisi kuti kokuenda kwacho ndikukusowa. Vana twachonso tutiyo turikuba. Kana magara pamba dzidzisanai ngazi nemurume. Saizi musaipe power yekutonga zimba. Kana kuti baba vacho moti baba nokuti ane girlfriend inyimo pati andikuaterere ndoterera chi mwana wangu noti anosvaga ndo kusvaga kwacho kwawaita una baba murume wako kana achita sema girlfriend iwo satuke usape power mwana zvamuri kuita zvakashata sike manzwisisa baba ava pana apa maakufunga kuti atende mutoliro iwo urumbafa saka alhamdulillah hazvina basa. Iwe mafoni yako magumbezi yako mbama yako uchapiwa mshonga ukushi tusadzokere tulombo asi TV yako achauya nayo pano usaende nayo kumasoyo kuti maneta mina matengi inoshaya basa kumasoyo tatokundikana kati kwakutongonanga kwasunungu tatobva kumasoyo nekuti zaitwa pano tisingatopazii ndokuva vatosvika patasvikotobvunza zvikanzai pamasvika ndipo asi wamiriri wambobuda ndandiri kurufu kumasoyo tatosvika nokutoti kurefu ndatonza TV foni yenyu ndiri pajempi yekumasoyo kukosesheni saka alhamdulillah zvaita zvakanaka marangiri vatumbi chana tukwenye dai muka asi apa mukareka kuinza mari yangu kutaura kuri beta mandisisa muchaona mabhurugu ese hapana chakanaka kana TV iyo musina kuenda kupa 5 days 3 days ndiyo kutsvaga dereki 5 munenge kusvika nezvinhu izvozvo basa laptop nefoni amen kuti muchaona foni yakagwajanuka kana laptop yakagwajanuka amen. Aiwa vanoenda navo kwayakatengeswa bhozi chiripo sekuti chekuti vari kuziva kumwana kwakatengeswa laptop handiti ende vaona zvikuitika pavana vavo zvakwavari mugare navo vana venyu pasi mukangona akunzwa bheta akutaura bvunzai kuti laptop iri kutongonanga kwairi kutongosvika pairi chaipo kana vanetsa munaya navo kuru asi mukaya navo kunoko achagara 2 days achigezeswa mushonga kuchaya noti mushonga wekuru manzwisisa mushonga wemukuru anogezera mudumbu bviswa zviri mudumbu ndokuti aite mushe ndokuti aite mushe akaita so anogona kutadza kuzobereka mushonga unokuwadza manzwisisa hatina kumupa mushonga ndakapisira ndega mungafunga kuti ndakamupa mushonga kana iwe usafunga kuti wakalomba unokulomba pana patilombesa alhamdulillah saka ndofunga dare rimweni pandiri amene ukoma robi namirira pavanodzoka kana tionoti pakamira sei asi sekuri mavanzwa basa ravo marinzwa vabva kupaioni kuti makati aiwa vanaenda vasunungura zvishoma pamatirega tiende kumasowe kwamambonzidzokai kana manyandishaisa togona kuzozombotraya vana venyu vanoti vanogona kuzongouya kuno kufuti vaakufambira nyaya dzavabereki tatosvika vanoti havazvigoni endai kunyange chichawa ndo kwakagadzirwa maionaka anoziva kuti machawa anopfeka tuyetutu mukadzoti marasika aichokwadi zvishuva anotendai sekuru handitika pakanaka sekuru ndoda ndakada kubvunza sekuru panyaya dzekubata mbavha idzi vamwe vanogona kuti inini zvangu pamwe ndakaenda asi kuna sekuru hazvina kuita pane pazvinobate here pane pazvinopotsa here zvinomira sei baba alhamdulillah ngoma robi ndinoda kutaura nyaya yembavha nyaya yembavha pane zvinhu 2 kune munhu ane shave yekushava nekuba 1 kune munhu anolombera kuba 2 so
kana tichiita mishonga yembavha vanhu vatiri kuita mishonga yembavha kune vamwe vanouya nekuti aneta uchimuudza kuti rega ndigadzire handiti mishonga wemukomarobe patinoenda kundogadzirira panoda kuti tisvike nzvimbo inoyera nokuti mishonga uyu uchiutuma unosvika kugadzirira mishonga yako woudza kuti ndakukutuma ndofunga muri kuona simbi iri pamberi pangu iyo ndiye munhu akapwanyirirwa motikari so ndakamuudza ndikati mishonga indogadzira manda saka munhu anongouya nhasi mangwana obva toti magadzira here sekuru mbavha chasati yauya ini ndisati ndaenda kundogadzira udare racho saka mishonga iri pakati wandei saka mishonga yekugadzira mbavha nemushonga wokurapa munhu zvakangofanira kuti ropa rako rakamira sei nokuti mumwe nhasi uchimupa mushonga webp wandakarapira nawo munhu nezuro mumwe munhu uri kumuramba saka nyaya yekuteya mbavha yakati siyanei asi kana wati sekuru ndoda kubatira mbavha yangu iwe uchiteedza zvandinoita nokuti inini mbavha shuwa ndobata asi sekutaura kwamaona ndichiubudisawo asi ukanyanya kundipa ukandituma stereke andiubate nokuti mushonga haudi toshande ndakasama saka uyu musikana mukamutarisa fesi yako anoita anenge akazungaira fesi yake utafange kuti haadi kutaura nevanhu akanyanya kufava kuti anenge amuboora saka mushonga wacho kana uchiita so unotonzwa nekumatare kuti kowaregerei kuyambutsa mwana ari kutambura saka ndinobvira kupopoterewa muno mumudare muno kuti kuhope nekuhope sekuru wangu achiti bata mushonga wakati enda wakaita chakati saka kana ndichiita zvembavha ndipei time nokuti ini ndinokumbira tateguru vangu vedzinzare kwangu ndio vanondituma zvakafanira ukanditi sekuru ndipindire mumaini mangu hamuna goridhe iwo sandudzoti sekuru ndiurayire mwana kana muzukuru kuti ndiite mari aiwa handiite izvozvo asi mari ndinotsvaga mugodhi ndinoiwana futi ndikagadzira saka zvinhu izvozvo sesendetase asi munhu anondituma kuti zvanzi sekuru ndikuda kusacrifica inini kuti ndiite mari mukomanowe ukanditi inini ndikuuraye wewe kuti usasevenze mumba kana usasevenze wondituma kuti ndiule zvibodzibodzi kuchekeresa chete saka indokudza kuti aiwa izvo zvandiiti asi kana ndakuita nyaya yekumaini ndine zvandinoda raisi makoini nematombo yacho ndogadzira zvinhu zvangu zvoenda kumberi kwangu kunondishandira For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.